Dare repamusoro-soro reVeritas rinoshora komishini inoona nezvesarudzo yeZimbabwe Electoral Commission ZEC nekutsvakira bazi revabereki mitemo yemitemo richiti izvi zvinokanganisa kusununguka kwekomishini iyi. Saka muendera mberi mashoko ataurwa neVeritas ichishora ZEC ichiti aiwa iri kufurigwa neZanu PF. Anokuti bva wasubscribe ulike wotina on the bell icon pano pachopisa pano paZim News Live. Tichipinda mashoko avataura veVeritas tipinda pano paJolas News vanonyora vachiti hachifaniri kupiwa mvumo negurukota rezvemitemo, inofanira kuzvimiririra pazvisarudzo zvayo. Veritas yakadaro mugwaro razvino reElectoral Amendment Act kurudziro. Komisheni iyi inofanirwa kunge ichikwanisa kuburitsa mitemo yetsika dzemadzishe, vakuru vehurumende pamwe nezvenhau panguva dzesarudzo. Veritas inoti ZEC inofanira kuchengetedzwa kuti isapindire munyaya dzezvematongerwo enyika kuitira kuti pave nekujeka uye kuvimbika mukuita sarudzo. Saka ndo mashoko anotaurwa neVeritas vachiti aiwa ZEC inofanira kuzvimiririra, inofanira kuva independent payo yoga, haifaniri kuva infiltrated neZanu PF, nekuti vanhu vanozoti aiwa maresults eZEC kana kuti maelections anoupholdwa neZEC aiwa haazi pamutemo, ari flawed, ari corrupted. Ndo mashoko ari kuyachitaurwa neVeritas vachiti aiwa union iyi haifaniri kusangana neZanu PF. Saka muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro peproposal iyi? Munoiona ichikunakirai here? Munoiona sei inoita here? Pinai mucomment section medu tidze mafungiro enyu. Musakanganwa subscribe ulike chinotina on the bell icon. Pamwe chimwe na mabdis anokupa pano paZim News Live.